ndaigarorota vachiuya kwandiri sekuru system kana kuti sekuru Peter vachiti tauya kuzokutora handei kushow. Saka ndaitomboatuka noti mimi vana sekuru kamuchiti handei kushow muri kuzama kutraya kuti kudii mimi vane makafa here mimi. Voti aiwa ona akafidza hatina kufa iwewe vanhu vakakubvunza unotaura kuti vapenyu. Totoenda tototanga kutonzwa vachinzi ona takutotanga kuimba show yotoputika nevanhu vakatodira. Ndiyaiwe kuti uchazondipa mushure mekunge tavatise ndirwo here rwawandiudza rudo iwe kuti uchazondipa tichinge tabva kwamandipa. Mhiri kwanyatare takabvako kundoona mandipa ungayandipi. Iko kwabhudhina takabvako kundoona gugugwa ungayandipi. Chinoera rudo runashe wakandikanya, chinoera rudo runashe wakandibhoa. Mwana wamelaki wakandikanya ken, mwana wamelaki wakandibhoa. Who do you think is the current Sungura King? Zvaizvezvi. Aiwa, inini zvangu kubva ndichikura ndaifarira Sungura. Ora ndiri kuita like ndiri kutenderera but ndiri kudzoka zvangu papoint. Ndaingofarira Sungura. Zvaizvezvi zvacho. Baba Shero vanondigonera. Wagwan, ladies and gentlemen, welcome back by Slick Media TV on the Vibe Seat. Nasi andisungonyotaura nezve music chete, andikutaura nezve legacy baba, andikataura nezve legendary legacy history yemangoma. Ndobva ndanyatsokuzivisa kuti aiyoka ko mangoma chena kana uri mumhuri mekuti wakazvairwa mune madhara emangoma, pressure inombonyasouya sei, munohandla sei, zvakamira sei. Today is a different vibe seat baba. Ndichaita kuti ma-elders andinawo azvi-introduce because ndikaita ndichikuudza ika muri kunofunga kuti aiwa mukomana atanga. Elder wagwan. Aiwa kawani chibaba indiri right. Zviri sei. Aiwa zvinhu zvese bo. Kuri sei unobvi? Aiwa kunobviwa kwakanaka. Ndaraka ndinofara kana ndichisangana nema-elders so muno mustudio mnara. Mayozoti blessa zvakadai so. Ichokwadi. Mnara, I know muri Zimbabwe they are wondering kuti umukomana pangachitaura kuti music legends so arumonyatsoreva chii chaizvo. So I will let you introduce yourself kuvanhu. Umbowauza kuti aiwa ndimi ani because ndikavaudza ndirini hazvipere mushi. Right. I'm Philemon wezhira rombe guru dzika. Imimi? Yes. Pane vana ndakamirira kuti vasvike vanenge vari muroad. But anyway, ndina mukoma Philemon ndomuzukuru what the legendary system Tazvida iwewe chimboti oyo mukoma section. Elder, welcome on the Vibe Seat. Aiwa, tinotendawo nesu kuti tisangane nevana veZimbabwe tingati vese nyika dzakatikomberedza. Obviously aiwa tichasvika pese pamunoda tinenge tinemi. Imimi Elder, inini ndinenge ndine curiosity mndani. Tisatambonyanyodzikisa gecho. Yes. Ndechitambonyatsoziva kuti zvakamira sei mndara kuzvarwa mumhuri yemalegendary yakaita sana System Tazvida. Ya zvinoitika nechokudaro nini ndiri muzukuru waSystem Tazvida. System Tazvida chikomo chairemera vamwe vanhu vokuti vanenge vari kure. Isusu vari pedyo taitamba nacho. Sekuru taitogara navo tichitungisa. Ndingati zvakaitika inini namukoma wangu King Tazvida taitogara pamba pa 12351 unit N pamba pa Sekuru System tistaigara napo.
Shamwari, I can imagine that. But regani mbokudzosere kumashure. Alright. Mango apakanzwisa chero ndikutozoti vatonika doko kudongezosa zvembunyatsofamba sei saka chichichi handika ngatimbudzokai panemi mukuma handika tombodonyatsoziva imimi chemichemo kuti takatanga taura kuti ndimi ani chaizvo handika yes vanhu vanonga vachiti ndiani ndizvozvo ya iko zvino izvi isusu because handingati inini ndikuti isusu ndirikiinguluda mukoma wangu anonzi King Tazvida Chinwani. Alright. Tisu takamira neBoys the Smoke. Tisu takamira takati hatingasiye zvinhu zvichiparara. Zvinhu ndezvemumba medu hatingazisiye zvichiparara kana zvichitorwa nemumwe. Legacy yasekuru azviite. Zvino zvaitoitika futi even kana kwandiri. Ndaigarorota vachiuya kwandiri sekuru system kana kuti sekuru Peter vachiti tauya kuzokutora handei kushow. Saka ndaitomboatuka noti mimi vana sekuru kamuchiti handei kushow muri kuzama kutry kuti kudii. Mimi handi makafa here mimi. Voti aiwa wona akafidza hatina kufa iwe vanhu vakakubvunza unotaura kuti vapenyu. Totoenda tototanga kutonzwa chinzi wona takutotanga kuimba show yotoputika nevanhu vakatodira. Ndozopepuka zvangu. Zvinhu zvinoitika futi kwandiri. Mukoma Fidza. Yes. Mimi nyaya yamukutaura kai. Ndodanyazonzwisisa. Alright. Izvi zvehope zvandika. Zvakatanga at what stage pamakazotanga kunyazoda muchimbotanga kuudzwa maclues. Obviously mamusati ndo pamakatotanga here kutopinda mustudio mamusati matanga zakatanga dzingori hope muchiudzwa kuti shamwari ande zvinoimba. Dzaitongova hope. But vanga vafa dzaitongova hope vachingouya zvichitongonetsa chitomboudza kana ana momsi inini zviri kuitika ndezvokudai onzi havatuke enzi vatuke vozi dzokwarunzi hande kundofa futi saka vatuke saka ndezviwe zvinhu zvachingodi zvichingoitika. But mimi papoint iyoyo mainge munadzo here pfungwa dzekuda kuzoimbawo? Inini dzakabvira kare zvinhu zvandakangochiva kubva bose munhu angozvarwa mumba mazviri. Saka zvinhu zvekuti ndo matoyi edu ekumba. Imimi namukoma. Matoyi edu bozi zvinhu zvatangozvarwa mazviri. Saka kuore ko pamukazoti mimi namukoma makudoti alright mukoma ngatiite zvekuti legacy yasekuru handika isawira pasi ngatichitanga kutonyora mumhanzi tichitopinda mustudio. Yange yastage ipi manje? Apo hatatatokuraka. Saka zvakaitika ndezvekuti hatakatomboda kuitawo nemamwe mabhendi. Taitombofambana naTekshua Muronzi nafestivhara vese vataifamba tese but vari mabhendi avo tichitomboimba masongs akule. Alright. Kana vana kapfupi ava tichitova naFred Manjalima tichitoenda kuna naChiredzi kupi checheche wati tichitorwa matouring. Ichimba masongs akule. Chingodaro vanhu vachitonakidzwa. Zvinhu zvichitofara. Chitorova napfuma yababa nani dzakangosiyana ko dzadziripo. But ndinofunga inini handika ndakazvimirira. Pose nakamera ne. Alakashomboda kumbonzwawo izvezvo tichangotanga so kuti varutaura kuti vamboti pakasembo tidzwe timbonzwa zvishoko kuti zveshuwa ndivava chaivo vanhu. Alright. Izvo ako izvo hatinyare kana kuita sei. Zvinhu zvingori matiri ende zvino dzakatoita kutsimbirirana so masongs ari kuda kubuda. Saka tererai kuzwi ako kari kuuya this year. Kaifanwa kunge kakabuda zvako muna musi wa4 February. But pane zvakazongoitikawo pamamachines. Ndo dzimwe dziri kuuya. Aiwa pachanakirwa vanhu. Imimi. Zvimwe zvacho zvinoda uri pedyo. Zvinditsoda dhiyaiwe. Zvimwe zvacho zvinoda uri pedyo neni. Ndichibatana newe. Adumonona. Wakanzi kawedha ikaka kanoda uripo uchindibhabhadzire.
kawedha ikaka kanoda uripo uchinditsoda tsoda. Saka zvimwe futi nyarara kuchema bhabhure, nyarara kuchema ndichakubhabhure, chimira kusvimha misodzi ndezvimwe zviri kuuya izvozvo. Yadzikondirwo here rwawandiudza dhiya iwe kuti uchazondipa mushure mekunge tavatisi. Ndirwo here rwawandiudza rudo iwe kuti uchazondipa tichinge tabva kwamandipa. Mhiri kwanyatare takabvako kundoona mandipa ungandipi. Iko kwabhudhina takabvako kundoona gugugwa ungandipi. Chinoera rudo runashe wakandikanya, chinoera rudo runashe wakandibhoa. O mwana wamelaki wakandikanya ke, o mwana wamelaki wakandibhoa. Ndezvimwe zviri kuuya. Mapedza mudara. Mapedza mudara. Zvakawanda adzitoperi. Ini personally ndatomirira. Handitika. Aiwa zviri kuuya. Ndakatozvimirira. Aiwa zviri mupoto. So ndichida kumbokudzosera kumashure mudara. Ndinyatsonzwa legend mamuri mudara. Handitika. Imimi ndeipi memory kuti mukafunga kuti handina kule so taimboita so inowewo mupfungwa dzenyu. Alright. Ya, na kule pakugara kwataita nasekuru edu. Kule vaiva munhu akanyarara. Zvekuchonyarara zvezvi. But munhu nezvavaitozoita zvekuimba zvasingatopindirani aminoti sei. Sekuru system inini ndaivati sekuru fani. Alright. Ndorakaresta ravo. Vainzi Fanwell kana kuti Nyasha. Saka inini ndaingovati sekuru fani ndo madedzero andaivaita. Saka sekuru fani aiva munhu wekuti anga akanyarara. Kana iri nguva yayo kuti vari kuuriyesa. Osi vairiyesa akazhinji tiripo chididi. Vanga vachiti kana vakundoriyesa vati kana munhu anovhiringa zvinhu zvavanenge vachiita ipapo. Osi vanenge vakisa zvinhu zviraisa upfuchi mudheni. Sekuru vakadaro zvakare vaiva munhu ane rudo. Rudo chairwo vaiva nerudo, noti rudo rwemabhebhi. Kuimba zvemabhebhi vaimba zvemabhebhi. But rudo rwuyavo kuti munhu ane rudo nehama neshamwari. Ndo zvinhu zvavaiveri. Utoto vaitoziva kuti ndiruda chakati. Sekuru fani ndirudawo chakati. Vavasingade munhu uyo anoita kuvahwandira. Chauri kutoda sekuru fani ndiruda chakati. Alright fidza. Piwa chakati. Ndikuri remember rimwe gore. Hapana vaiva nemama tracksuits anga akanaka. Achitori like a band boys aiva nemunhu wese. Saka inini ndandichiri kuchikoro kuZaka High School. Sekuru system obva vadi vauya kumba kumusha kuZaka. Vauya vakabva ndati sekuru ndiri kuda tracksuit. Aiva akanzi Mackenzie eblue so anga akanaka. Kanzi Fidza regera ndite so. Saka pane imwe hanzvadzi yangu inonzi Nobeta. Kanzi Nobeta kwira bhazi izvezvi uende kuchitumbisa. Ndotora tracksuit ine matekne ine. Uye upe Fidza. Wakuri kusenika. Rakazodoka zvinhu zvandapfekawo ndatova kunakirwa. Takutodidi, takutofadaya. Komoko zawo udiki. Takutofadaya titodidi imwe. Kana pachikoro vaitoziva kuti aiwa bozi pachikoro pacho taienda mari titori nadzo momwe. Kana zvimabhebhi zvaitonakirwa nesu. Vanongoziva kuti skirimo pampacho rari chakati sareiwo. Zvimwe zvacho ino zvakanyanya tachizo. Obviously malaizi lyrics kwa malaizi na kule aiwa vocal ripo. Aiwa zvizo kuchetera zviripo. Aiwa zviripo. Aiwa zviripo. Vadoriziva lokwenyana. Nduzwa kare baba even mama songs ava vanjizwa kuti
saka aiwa ako ndei mabhebhi zvinhu zvavangotogara ndozviripo hazvirevi kuti inini ndofarira mabhebhi but ingori nyaya yekuti ndozvazviri masongs aya echibhebhi aya haagara aripo hatitori nawo bhozi isusu music wedu ndewerudo tsika nemagariro zvese izvozvo ndozviripo pasmoke. Ndofunga vanhu vangada futi vazive futi zvakare kuti smoke zvinoreva. Ndozvandaida kutaura kuti tiri pasmoke apa tombonyazopinda detail rekuti band redu iri resmoke iri rakambonyazomira sei, inofamba sei, zvinofamba sei, tombonyazoti nzwisa chaizvo kuti sei famba apa. Alright. Smoke iyo yaitaura iyo kuti symbol music of Kanindo origin. Ndozvaireva smoke. Alright. Tafunga kuti engere smoke ka. Yehutsi yokungova. Ayo, plus ukanzwa kanzi boys ze smoke ka. Boys zine sugar, boys ze swag, boys ze mababy zawo yabalapa. Iyo ipapo ipo. Ayo boys tiri vanhu vevanhu. Boys remafaro. Boys remafaro. I told boys remafaro, boys the smoke. Boys tiri vanhu vokufara. Alright. Sa rakamira sei band? Band rina ma directors too. Alright. Pana inini. Koita mukoma wangu King. Alright. Takadaro tese tinonyora ma songs. Hapana sina chipo ichocho. Tese tinacho ende kana makatonzwa tichitoita zvinhu zvatinoita totozvitora kunge tiri kutamba. Because zvinhu zvingorimo so zvechingoita kungouya zvega. Alright. Chii chakaita kuti muzotora iti imimi nemukoma muite band one hapana akambotanga munobatwa nekuti ini ndiriga nditange nezvangu here uye achitiriga ndite zvangu. Chii chakapa kuti muti alright ini namukoma bhedha tishandidzani tite chinhu one. Alright, zvamuri kutaura ndizvozvo. Zvakamboitika. Ndandamboti inini ndoda kuti boys dzemafaro. Boys dzemafaro. Yes. Saka zvandada zviitira mukoma wangu anga ati boys the smoke. Then anomuona na Leroy Kamsena vanomboti boys the smoke but iye hake ndowe boys the Sena. Saka ndasingade zvangu zvinhu zvoita like kakufiringidzana. Saka dadaro mukoma wangu akabva ati fidza zvavari kuita manje. Weta unge tiri kupesana sei isusu tagara tese tingori vazukuru vasystem ende tese tagara tiri kuita chinhu chimwe chete. Saka why wakuda kudaro ndakati no problem koma isinyaya isusu tagara tiri boys the smoke. Ngatingoita chinhu one. Ndakukumura hembe dze boys dzemafaro. Alright. Ndo mamiriro zvakaita but chingori chinhu one. Band ndovhara tofomo. Harina kufomo ragara riripo kai. Ragara riripo. Aiwa inhaka yedu. Inhaka. Saka hatina kwatingaisa. Imimi. So tiri kusungureko kandika. Tingati mukuramba muchichengetedza here culture yesungura kana kuti mukutoita muchiishandura imimi. Alright. Culture yesungura takuivandudza zvichienderana negeneration iriko iko zvinezvi. Ko zvinezvi ava ama 2000 ama 2K handisi mazvona. Saka takuda kuita tichindovapao zvimwe zvinovadi zvavanonzwawo but isusu yedu manje yagara ichipe bhozi rudo rwagara ruriko kubva zuro nhasi namangwana ruchange ruriko. Saka isusu dzedu ndedzerudo. My love songs mazhinji acho kwatinonyanya kuwandira. That's why mazwana atichi nyarara kuchema bhabhure, nyarara kuchema ndichakubhabhure. Atura zvidzo ichaya kuti Barbara dzerudo. Alright, yekuti Barbara vanhu vanozviziva kuti Barbara mudzimai wasekuru wangu wasekuru system. Barbara tori munhu chaiye. Barbara mukadzi wasekuru wangu wasekuru system. Saka ndinongona munhu wokuti tinowirirana mbuya wangu haina problem nawo. Saka ndakaona zvangu ureruka kuti beta ndingoti nyarara kuchema Barbara
ndakazotonzwa vamwe pandakamboimba kune imwe show kanzi uyu anenge agara nhaka yasekuru ndakugara nhaka yasekuru mamsina ere kugara nhaka yasekuru aiwa nambuya takagara tese zvakanyanyisa but hapana kana one day randakambovakumbira kuti ambuya chimbondipaiwo rudo but takatogara tese vakanaka zvokuti vanhu vanoziva kuti aiwa patori nemunhu chaiye ehe but takagarisana zvokuti inini namukoma wangu King yeye naiwo mbuya tichigara tese tichibika tese tichitoita ndo vaitotibikira mbuya kana kutoti kana vakaneta tototi mbuya isu regai tiende pamapoto totoita totorara hatina kana musi watakamboti gogo zvatiomerawo mbotipaiwo zvinhu ndezvasekuru yedu izvi injini inoda kumbopota ichimutswa kuitira kuti isanoke oiri inogara pasi but hatina kuzviita izvozvo nekuda kwekuti taingoziva kuti aiwa ndimbuya vedu ava zvina basa haiwa hatingavavhiringe tichidaro obvious tozvizivawo kuti munhu munhu ndatodaro unofunga manzwisisa zvandiri kutraya kutaura tikutozvibata tirimo musame dimension zvibikirwepo so tiri ipapo handika munomboitawo here kuti pamunomboimba imimi handika vanhu vombokuti vanhu vakuimba ngesystem tazvida vanhu vari kukopera system tazvida mambosangana nawo makezi zvakadaro aiwa kakanyanyisa munohandla sei izvo hatitombozvitarise kana kuti chibozi zvinhu zvitori patiri bozi pacho ini utotanga munhu agarwa kana wakuita zvinhu zvezvi unotonzwa kuti pane panapa zvinhu zvachinja panapa hazvisiri zvinhu zvatachiita zvezvi but imi munofunga kuti chichinjire vanenge vatouya setitozvinzwisise bozi pane pambokuti even uri pashow wakundotanga show so misodzi chibuda so kubuda misodzi mune show here wani yamunorangarira imimi kuti I think musi uyo kwayo ndandisirini pane zvanga zvakutoitika yes akawanda pane imwe yatakaita kuHarare show iyoyo ndakabuda misodzi amenosi ndangu nichienda pastage angotanga kunzwa kuchema so pandasiitira kuti mafans asaona kuti chii chiri kuitika ndakamafuratira bijani bozi misodzi yanga yakutobuda zvandenda kutonzwa munhu zvezvatochinja atosiyana kuti panapa zvinhu zvandakunzwa izvi hazvisiri kuratidza kuti panonga pane zvimwe zvinhu zvezvakuitika izvozvo ndakabva ndaudza King ati mukoma izvi zvakuitika soso akati mufana wangu zvauri kutaura izvi neniwo ndo zvinoitika pandiri saka ndo zvandikuona kuti saka zviri kuitika kwandiri ndo zviri kuitika kuna mukoma wangu saka chii chiri kuitika varume ava chokwadi chokuti ivo vanotofara kuti vapfanha vedu ava vasimudza bozi pavari havangambofarire kuti zvinhu zvavo zvingonzi zvangoura zvangoneta zvibude ndosaka muchiona masongs edu aya emabhebhe achingoita kungouya anongouya akanzi vandaidanana newe waindiudza zvenhima kutaura kuno ndingadai nhasi ndinewe ndezvimwe zvokuti zvingori zvemabhebhi handiti tiri ipapo kuti zvinongouya imimi music process yenyu yekunyora mhanzi imimi yakamira sei munoita sezvinoita vamwe here zvokuti vamonotaura kuti haisi tinogona kumborotswa bhozi apa ndikuona kuti something kutenge pane kaspirituality kanikikana pane zvinenge zvinoitika imimi munonyora sei mhanzi zvinofamba sei papo ndo pandakasiyana nevamwe vese inini handikwanise kunyora so hamukwanise kunyora so kunyora pasika inini zvinoitika ndezvoti zvinongoya mumusoro chakatoya musoro chatogara ndakambonzi namukoma King amfana ichichi kunyatsoitika pauri bozi inini kana chatongoya musoro chatovamo hachichatobuda even wakazotondibvunza izvezvi kuti soso ndambonzwa idai ndotokurovera nemonemo zvandakakuitira handikwanisi kunyora pasi kuti ndinyore kuti nhasi ndiri busy ndachimbonyora song pasi pairi kutouya ipapo yobva yatopinda musoro chatosara iwaya kuti dzichitonzwa kuti waya dzakutochema zvakutopindira
song yakutorova takutorova tichitonakidzwa. ndotarira izvezvi takatodai tiri tese song inogona kungouya ndichitofamba song inotouya nezvandichiona nezvatichiita nezviri pati song yakutobuda. Wow. Izvi ndochipo manje. Vashoma vanokwanisa kuita zvinhu zvakadai. Ndizvo zvati zvishwapa pane callinga. Ndizvo saka inini ndaizvitora ndichingoita imwe yakungoti handisi kuda but zvinongokupusha. Takazvitanga kudhara ndichitori mwana wechikoro ndichiridza madhiski kuchikoro ndaiva munhu wokuti kuchikoro taitwa nemisikanzwa wawo isusu. Kuchikoro ndaiva netimu rangu rainzi vana Bonman Zweni nevamwe vakawanda nana Choma Tazvida ndisekuru vangu avo vanonzi Choma Tazvida. Taifarira kugara kubheki poizizi kumashure but tichitoimba bozi zvaiitika nekuti tada kungogara zvekuimba zviri kumba. Saka zvinhu zvataitongoita ipapo tichitorova tichitonakidzwa tichitoimbira vanhu. Taiva nemamwe mabhebhi ataitamba nawo tichinakirwa nawo. Kwaiva naNenzi Chipende vana Fogeti Bare vakawanda ndichavapedza vese kutaura bhosi vava madzimai vanhu but dzaiva shamwari dzedu noti murudo but dzaingova shamwari dzedu mafriends ekuti tiri kunakirwa tese semaclassmates. Taitoimba tichitonakirwa ikoko tichitorwa madheski bhozi inini pandiri panapa ndiri drama ndoridza madrums but handichaita hangu izvozvo. Tichidaro taitonakidza vanhu vachitonakidzwa aitongoziva kuti timu ndere kuSimbabwe anomaona vai. Saka zvinhu zvatondotoona zvakatobva kudhara but achingozvitsimbirira but aiwa kozvinezvi tunoti nguva yakwana. Nguva ndiyoyi ndichanakidzwa manakidzwazve imimi takudedzera kuti aiwa asipo achadya sipo mwana wehuku anodya ndiaripo anipazviona manje. Ende apa neimwe new dance rakaintrodusa inonzi Kanda Domas. Yes. Narove rachipikiri aiwa Kanda Domas then was rove rachipikiri rove rachipikiri zvisimbi anditoona bai suduruka tipinde driver Kanda Domas tapinda mgiya ribasa bachi iwe eudaya kuva nemunhu mustudio munharara iblessing munomunakidza mustudio but ndoda kumbobvunza kuti imimi makazvitarisawo so handira. Yes. Sungura izvi so mukunyazoiona sei? Tingati sungura iri kupera here iri kufa here zvakamira sei? Sungura haipere tingatoivandudza. Mungatoivandudza? Yes. Noti kuti inopera sungura haipere. Waya iwaya baba. Waya baba wakanzwa ipo papa yakuchunwa waya chaicho otonzwa zvinhu zvasiyana. Waya kuchema kwewaya baba musakudherera. Saka tingati sei vechidika vari kutiza vakutanga vari kutiza kusungura tisingazivi kuti vanenge vachinyatsotigaira chimadharawo but isusu sungura aiwa tinoramba tichiisimudza. Muramba muchiisimudza? Tinoramba tichiisimudza aiwa toisimudza ende hatizeze. Hamuzeze? Zvinoendesa panext question yangu mnaa. I want you kuti mundi answer mimi zviri genuine mnaa. Andika who do you think kuti is the current Sungura king zvaizvezvi? Aiwa inini zvangu kubva ndichikura ndaifarira sungura. Alright, ndiri kuita like ndiri kutenderera but ndiri kudzoka zvangu papoint. Ndaingofarira sungura. Zvaizvezvi zvacho baba Shero vanondigonera.
Baba Shero anokugonera. Anondigonera. Handisi kureva kuti vamwe vese havagoni. Vanogona. Ende ndotoada musicians ese ndomafarira. Inini bhozi even kana mamwe masongs iwa ana Clatia ndototerera ana Anisha Tia ndototerera chitonakidzwa nazvo stereki. Zotondinakidza nditonakirwa. Saka ndongoti music yese indoiterera. Muiterera. Asi manje mambo imimi kusungura zvamanje manje. Murume waya anondigonera. Vanokwenya. Anobata Baba Shero. But zvisidei handisi kutaura kuti munyatsounzwisisa point yavo. Muri yeZimbabwe indiri kutaura kuti munhu wese anoimba anogona. Yes. But tinozoretana. Right. Nyatsodzanangura ipapo tinzo. Handiti. Wakuti uyu ari kuenda apa, uyu ari kuenda apa, uyu ari kuenda apa. Like kumasports. Inini ndaimhanya kuchikoro. But zvasingarevi kuti ndaigona zvese. Ndaimhanya 100 meters. Ndikutaura zvemashort distance. Because ini ndaisprint. Saka ndaimhanya 100 ne200. Wakatonditi 400 ndasingaikwanise kuisimudza. Saka even kana marelays ndaifarira mashort distance. Vaitoziva kuti uyu akatanga anoenda kana kuti akapedzisira anotihunisa. Apa ndiri kutora kuti kune music yedu yakasiyana siyana. Sungura iri pakasiyana. Alright. Haisi yese yakatofanana. Bozi wakanzwa sungura yeSmoko nesungura yana Alec Macheso. Zvakasiyana. Ukandi compare zvinhu zvakaita sezvezvi. Unotonzwa kuti hazvina kufanana. Hazvisi zvinhu zvimwe chete. Isu tine muendero wedu weSmoko. Ivo vane muendero wavo. Handiti. Saka pane unotonzwa kuti apa iya haisiriyo chaiyo. Handiti. Isusu state nekwedu. Titoriona vamwe vanhu vanototedzera music yedu yeSmoko. Ndovangonanza ungatikombeya navo. Bozi vanenge vachitotiteedzerera music yedu. But vanhu ivavo ndinovatenda zvikuru sei. Bozi vari kuratidza kuti system chaiva chibaba. Bozi hapana chinchoteedzerwa nemunhu angasingakwanisi. Pana munhu anoteedzera dofe. Hakuna zvakadaro. Saka ndinoda zviri kungoratidza zvega ungoti system yanga iri mhondoro. Bozi variko vari kuteedzera music iyoyo, handitauri mazita evanhu. But variko vari kuteedzera music iyoyo. Saka ndikuti vanhu ivavo vari kugonera bozi vari kutotibatsira isusu. Kusimudza isusu. Kutotisimudza futi kwavari kuita. Masapota edu hatimarasi. Tiri ipapo. Music yenyu mimpakuipa kuvanhu. Uitambira sei? Music yeSmoko inodiwa baba. Inodiwa zvakanyanyisa. Ende yeSmoko yakagara ine mafans. Ibhendi hombe reSmoko. Ihombe. Rakagara rine mafans aro ende ritori nemamwe ari kuuya futi. Harisati rapera mafans. Mafans achiri kuuya. Aiwa, aripo. SMoko inodiwa. Saka mune mabhama here? Pa tiri kutounza bhama. Ndoringiri kutanga. Harisiri kutanga arobosi tine zvimwe zvatomboita. But apa pari kuuya album riri kupisa. Rupisa. Yes. Rutarisirwa zvuya zvarini kana kusati mani album ringadaro rakabuda musi wa4 February. Alright. Musi wakashaya, unova wakashaya sekuru system. Ndo arirufa wange raibuda. But nenyaya yekuti machines pane zvakaitika upa mushini wadu. Zvakabva zvakanya zvinhu zvese zvatata record. Alright. Saka tinotarisira futi zvakare kuti kana zvakanoramba zvinonoka kubatanidzika ikoko. Tinodzokera futi mustudio zviponde zvedu. Alright. Todzokera futi zvakare mustudio. Bozo tinenge tane nzara. Bozo vanhu izvezvi vane chidokwa patinodzirova kumashows kwakwe. Vanhu vakutoda kudzinzwa. Zveshuwa munyembi toda kudzinzwa. Saka uko manje vanonzwa dzimwe nguva chiri chidimbu chekuti togona kungochidimbudzira yopera ichiri kunaka.
Andibazoona bai. Ndobva yanzi yapera ichikunaka. Jawangu warupedza vasports. Aiwa, kusitiri vanhu vevanhu. But kufunga kwenyu mimi dai unzi sekuru zvezvi tinavo mustudio muno makagara apo. Mande sekuru wakagara paside penyu apo. Kufunga kwenyu vangati kudii, vangakuudzei kuti kudii, they advise vangakuudzei uyu. Vangati mashoko api vangakuudzei zvaizvezvi tinavo muno mustudio, so tomboti vakagara paside pangu apo. All right. Ayo, inini sekuru vanga vasingadi kuti tiite zvekuimba. Vangasada kuti muite zvekuimba? Vanga vasingadi kuti. Because vaitonetsera nyaya yemabhuku. Ivo vaindida kubhendi. Vaiti kana wapedza chikoro fidza ndoda kuti iwe uve driver wedu. Vanga vasingiri kuti toda kuti uridza kana kuti uimbe. Uzwisisa. Vaitoti toda kuti uzova driver wedu. Amene kuti kudada vangu vari vapenyu. Vaizosvika here pavachati ayo kozvino zvinoda kuti uchiimba. Makambobvunza here kuti but sekuru imimi murikuimba sei imimi mudaonesa kumadrive? Nepfungwa dzeudiki handinambokwanisa kubvunza. Ndochokwadi chaicho. Kozi inini ndaitonetsana navo pane imwe song yavo yaikuti shinga muzukuru zaore moyo, shinga muzukuru zaore moyo. Iyo. Saka ndakati ini ndoyera moyo. Saka ndabva ndazoti sekuru. Saka ndaizwa sekuti vari kuti shinga muzukuru usayera moyo. Ndopanoti imimi sekuru saka muruzama kuti ndisayera moyo moda ndiyere chii. Dzinofanira kuseka, dzaibva dzaseka. Dzasingaseke futi zvoenda kureka dzese. Dzakuri. Ndokuseka kwazaiita. Dzatoseka. Ndoti imimi sekuru muri kuti song yenyu imimi sekuru muri kuti usayera moyo samoda ndiyere chii. Vofanira kuseka. Saka akazonzi aiwa fidza handisi kuti usayera moyo muzukuru. Ndiri kuti shinga muzukuru usaore moyo. Ndoparakazotanga saka song yo ndaiidasirei. Ngoti sekuru apa makatiimba kuti muzukuru usayera moyo. Anorai. Akadzi aiwa kana zvisiri zvomuzukuru wangu. Ndosaka baba yazonzi achiti hausati waiona nhamo. Wausati waiona nhamo. Uchati watambe nhuva. Ino song inotongorwadza. But ine simbisano kuti aona nzira yawafamba ndakambofamba nayo. Saka shinga ndeyekusimbisana. Saka zvinhu zvokuti pampacho ndosanchikudzai kuti misodzi inotombozouya. Muchiteerera. Inouya kuti but why? So kuri muchimboteerera masongs asekuru imimi ande munombonyatsonzwei pamunombonyatsoteerera masongs asekuru? Munomboita time here kuti munombotongoa kuti ndasinomboteerera sekuru? Zvakatonyanya. Inotori nguva imwe yekuti ndinongonzwa kuti nhasi ndoda kumbowanza. Ndotanga maplayer kana kuti ndingava ndiri mumota mangu ndichitomaridza zvangu musiwo ndechitoziva zvakandibata. Chimarova nchinzwa kuti apa sekuru vaifamba so apa vaidai. Zvinokusvitsei pa? Zvinondibata but zvezvichindisimbisa futi kuti ndo zvakatoitika. Yadeuka. Saka hapasina zvatichaita. Tisu tatoapo tisitofunga kutoita zvinhu zvacho zvifambe. Tisitaura zvinhu zvakena zvifambe. Zvitoenda mberi. Ndomaitiro acho. Munyepe. But ndikuona zvishwa legacy apa yamuka. Aiwa itoripo. Chipo chiripo ichocho nde vanenge varivo vanenge vauya maonero andozvita. Kana tasvika panguva yacho. Masvika panguva yacho. Vanotouya. Vanenge vauya. Vozi pane zvimwe zvakutoitika zvauti inini unogona kuzonibvunza kuti nditozokuudza kuti ndasiri kuzviziva zvawakutaura. Panotomboitika maincidents akadaro here. Iro ndozombokufunza kuti kopepa mototi kutoti adasingachazvinzwisisewo kuti nenowo chichirikuitika. Zvinotoitika. Saimba munonzwa izvozvo vanhu vakudaro imimi. Zvino munonzwa sei? Aiwa ndinobva ndatoziziva kuti sekuru vanenge vauya. Vanenge vaida kuti basa ravo riende mberi.
rirohwe torohwa ende tichatoenda mberi ndo zvichatovapo kumberi ndo kwatiri kuenda hatichatombodzori tsvimbo mawana so pamaproject anga aripo akazovhiringwa nemushina panga pane macollaborations here kana kuti angangori enyu chete akanga makazvimiririra anga achingori edu anga achingori enyu then kozoita imwe yatakarova iri rumba imwe yainzi system raive gamba aifamba nyika dzose system raive gamba aifamba nyika dzose achirovera chipikiri ndo payapa pane anonzi rovera chipikiri ndoreva kurorwa chipikiri saka pane 7 songs papane 3 dzamukoma king then kozoita 1 yatakangonyora kamwe chete tese tichibatanidzira kuti todini rumba iyoyo ataimba nezvasekuru system post akaimba sekuru system nevamwe vaimbi takazongovaisawo futi zvakare imomo tatatanga hedu newekumba kwedu sekuru system nasekuru Peter tate ndo atatatanga nawo but azoisawo vamwewo vaimbi futi vaiva magamba ka vaifamba nyika dzakasiyana siyana vachindoridza ikoko kudzora ndangariro dzevanhu ugamba hwakanyanya inini ndatone nzara yekuda kutonyazonzwa music yenyu and I'm sure kune vamwe vari kuona ndika vanenge vadotoziva kuti saka alright music yavo vari kurova vandika iri kuwanika papi alright toibata sei music tinzwe mmadzi pamayoutube tiripo futi pafacebook munotiwana painstagram tiripo patwitter tiripo uri kubatika pamasocial media anenge yakanzi chi munotarisa yakanzi King Tazvida ndekusaidi remukoma wangu munotarisa futi yakanzi Philemon Dzika inini pangu pakadonzi Philemon wezhira Dzika rombe guru the microphone wizard iwewe the microphone wizard ati boys dzesimoko dzina Philemon na King ne legend redu vara vakura manje sekuru Isaac munenge nawana sekuru system ndo vanotaurwa nezvesimoko ivavo vanza vaitaurwa zvesimoko ndo simoko yacho hakuna zveimwe simoko yese imwe inenge yakutaurwa aiwa hakuna vanhu vava vanokunyeperai musanyeperwa musabvume unyeperwa saka vanhu munobvunza isusu tinokuudzai nokuti tisu vana vevana vazukuru vavo but handingazongokusiyai muchienda handiti munodipo 1k yenyu ne1 kasekuru dzangu ndozva ndachitokupai futi munongodzokorodza bose betandakirwa angati mabviravira aiwa hazvina mhosva uri kure dai wangu wachigona mabheking kapa wachiti mumoyo mangu ndinewe mumoyo mangu ndinewe mumoyo mangu ndinewe handiti hazvina mhosva uri kure mumoyo mangu ndinewe yake pane zvinokunetsa mumoyo mangu ndinozviziva zviripo alright hande dzimwe hande dzasekuru modziziva vakufanana simoko hanzvadzi simoko hanzvadzi ndedzimwe dzidzana sekuru anodyiwa hataure manyepo adodyiwa hataure manyepo mahura ndati dai pasina kudyiwa munin'ine
kana mota ndingadai ndinayo, dai pasina mabhebhi munin'ine, kana imba ndingadai ndinayo, wadyiwa here yowapera here, wadyiwa here yowapera here. Ndezvimwe ndedzasekuru kubara kwaamai. Saka aiwa tinongoti sarai zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Makamirira damba refu riri kuuya. Tiri kutarisira kuti April uno tofanira kuzvidzora panzvimbo. Aiwa ndoda kutendai Euta. Aiwa. Meta zvakanaka imi tava tine nguva yakanaka nemi panapa. Aiwa tinoti ndizvo. Ndinoziva kuti wofuti vari kuona vaita a great time tiri panapa. Ichokwadi. Nhasi angani mabvira. Ichokwadi. Akudanwa anonzwa. Aiwa ichokwadi. Apa miwe panochowa vanhu. Kuneresa nanga chizoda malyrics emababy. Andike. Vada kutaura nemababy. Vanouya kwatiri varambwa. Vanokuvafidza. Vanotiudza kuti tarambwa nemutoo uyu. Then ndochikuudza kuti aiwa kuzwe mababy ndokwedu. Haungangorambwe. Azvigoni. Aiwa unoenda kaundotaura naye. Tinokuudza zvekutaura. Yes, ladies and gentlemen, this is Slick Media TV. My name is Slick Nelikwan, and we are signing out. Ko Zazara.